Hi people, hi everyone. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Ndine zvishoma zvandichida kusheyawo nemi, especially my youth. Tichida kuti tingoonesanawo, tichikupaiwo zvandinazvo zvokungotiwo zvatingakwanisa kuita muupenyu hwedu. Zvinoita kuti tiwane kubudirira, kusuccess in our life. Saka people, please don't forget to subscribe my YouTube channel. Ukaenda pa YouTube pangu unowana mavideo akasiyana siyana. And then tichitaura nezve life, about life. Kuti techingoonesanawo, muchingonzwawo. Thank you people. Kungobatsiranawo nezvimwe zvandinazvo kunyanya kumayouth. Ndokwandiri ndakanyanya kunangana nako. Thank you. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Benson Dzingai @gmail.com. Peace.